vanokuzorera. Ndakambozvita rimwe gore, ndobva iri nyaya yekupa. Ndobva ndati Mwari munoziva kuti ndine vana vakawandisa vandikuendesa kuchikoro. Handina mari. Ndobva paitwa appreciation yamama. Ndobva vanhu vese vapera kupa. Vapedza kupa kudaro. Inini mukati mangu makati ndandine 60 pounds dzaive mupesi yangu. Saka ndobva ndati Mwari 60 pounds hadzipiwe munhu. Moziva situation yekuZimbabwe ndinozviziva kuti bhondi rinenge rakadhakwa zvekudhakwa zvezvo. So ndakati Mwari, ai zvimwe zvese tingapa asi paundi haripiwe munhu. Ndobva Mwari vati kana uchida kundishumira endesa 60 pounds yauinayo. Paitwa appreciation. Akomana pakaita hondo. Ndakagara pabhedi ndikashanyarika kunge ndiri kurumwa netsikidzi. Apa iri nyaya yekunyima bhegi ndikariisa pakati pemakumbo kuti ndirege kuvhura nditore 60 pounds. Ndokubva vanhu vaimba munhu aiitisa orphanage. Ndobva ati ndiri kunzwa mukati kuti pane vanofanira kuitirwa zvakanaka naMwari. Ini ndikati amhene vari kutaurwa, amhene vari kumashure kwangu ndo vari kudini, vari kutaurwa. Ndobva munhu aramba achishedza mandazonzwa kuti no, ini ndikufunga kuti ndikuita nharo naMwari. Ndobva ndatora 60 pounds yangu iyai. Step yemunhu anonyima munoiziva zvisina kana order. Kunosvika kuti chidhire chachati tsve. Ndobva ndanodzokera. Basi ndagara pasi ndakanzwa kuti ndaita zvakanaka. Muzita raJesu, amen. Nyamba kunonoka kwangu kusimuka zvichida Mwari vanga vakazvironga zvakadaro, asi kwandiri kwaine kunyima. Muzita raJesu, amen. Saka mukadzi akandoona ndichisimuka. Ndobva anditi mama, ndakuonai muchisimuka. Mwari vataura neni. Muri kudei kubva kuna Mwari. Serving God with excellence. Muzita raJesu, amen. Muri kudei kubva kuna Mwari. Ndikati mama muri munhu wenyama. Zvandinoda hamungazvigoni. Zvinotoda Mwari. Zvikanzi Mwari unosevenzesa vanhu mama. Ndikati okay. Ini ndine vana 12 vari kuenda kuchikoro. Tichibva pano pamusangano, vana ava vanofanira kunobhadharirwa mafizi. Zvikanzi alright, Mwari wenyu ati ndivabhadharire. 60 pounds versus vana 12 vari kuchikoro. Saka ndiri kuti vadikani vangu kuseva Mwari with excellence kunobhadhara. Musoro pamwe waifana kukurwadza unonyarara nokuti Mwari vanozva kuti ukarwara basa ravo rinomira. Iwewe ukashaiwa basa raMwari rinosafa. Saka tiri kuti ngatisevhei Mwari zvemhando yepamusoro. Takatarira kuna Jesu muvanhu nemukwanisi wokutenda kwedu. Iye asingazogofa akatirozva. Muzita raJesu, amen. Munoziva ndakanyatsoonesa kuti Mwari havanyadzise. Jesu wakasacrifice upenyu hwake akaenda pamuchinjikwa. Chaakatipa isu sevanhu was his life. Muzita raJesu, amen. Wakapa upenyu kureva kuti haana kukosherwa nawo, asi akakosherwa nesu tese. Kureva kuti chinhu chinokukoshera haugoni kuramba nacho. Jesu akatadza kuramba neupenyu hwake. Akati nekuda kwevanhu ava Mwari ndakunopa upenyu hwangu. Aigona kuti ndokupai Gabriel ariko, ndogona kukupai Mikaeri ariko, but neiye akati ini baba nditenderei ndiende. Kana ndaenda ndonopa upenyu hwangu. Kureva kuti nyaya yekupa unogona kupa upenyu. Handina kutendera munokomita suicide. Muzita raJesu, amen. Unogona nakuti kuonesana kuti kuseva Mwari kune excellence kunodimanda even your time. Time yekuya kuzouya kuno kuchechi kureva kuti wakosherwa kupa Mwari time yako. Paungochifanira kunge uri kumba wakazorora, asi wati ndogona kupa rumbidzo kuna Mwari. Zvoreva kuti tinogona kupa zvinhu zvakawanda kuna Mwari. Ndinogona kupa simba rangu kuti pano pachechi panoda kutsvairwa.
zvakawanda. Iwe womira panzvimbo muzita raJesu. Amen. Ndinomwe mwanasikana aita tsika yekupa, aisa maruva, aita handina hangu mari, handina hangu chinoshamisa, asi ndigone kuti ndisevhewo Mwari zvemhando yepamusoro. Ndinofanira kuitawo something muimba yaMwari. Aisevha maruva muzita raJesu. Amen. Achiadiridzira, achiaongorora, achiaisira menyuwa, achiita zvose. Kunyange nemusuwo akashaika, vanhu vese vakaziva kuti mukadzi uya, musikana uya waiita maruva pasisina. Shanda zvokuti nemusuwo unobva pano kana kutransfer, gepi racho rinooneka kuti mainhinga pasisina pano muzita raJesu. Amen. Serving God with excellence zvinofanira kutibatsira. Mwari ngavatiitire nyasha pakushumira kwedu. Mukada kutarisa Jesu chakamuita kuti auye asevhe zvemhando yepamusoro, akaona vanhu vachiparana, ende mukamutarisa ari pamuchinjikwa, haana kufa zvaiita mamwe makororo, akafa achiti Mwari varegererei nokuti havazivi zvavanoita. Akataura mashoko kwete ekukesa, nokuti aishumira Mwari zvemhando yepamusoro. Kana uchishumira Mwari haukesi vanhu, haushurikidziri vanhu zvakaipa, unovawisha zvakanaka. Ndopaunonzwa achiti varegererei nokuti havazivi zvavanoita. Akanamata kunyange kusvika nepakupedzisira. Saka tiri kuti Mwari ngavatibatsire muzita raJesu. Amen. Vese vanoshumira neexcellence machampions and they never quit muzita raJesu. Amen. Munosaira kunyange tichiita basa kumabasa kwatiri, dzimwe nguva tinokwizhana nditya, but hazvirevi kuti munhu unotiza kambani nokuti manager makusendinda kuti mangwanani akaramba akanyarara. Hautizi kambani kana musha kana mudzimai nokuti mangwanani patamuka tapesana pamashandisire emari. Munoramba muchidzoka muchiuya pasemutepo nemhaka yekuti munoda kuti zvinhu zvenyu zvibude zvakanaka muzita raJesu. Amen. Saka tiri kuti Mwari ngavatibatsire. Jesu wakasevha zvemhando yepamusoro. Ndoda kufara kuti paakapa upenyu hwake akaita overcome mweya yechina, kureva kuti nesuwo tinogona kuita overcome zvinhu zvakatikomberedza muzita raJesu. Amen. Ndaitarisa musi ndikaona kuti Jesu apedza kuroverwa, nemhaka yekuti akasevha Mwari zvine excellence, achinofa achinopinda muguva, shoko raMwari rinoti akaisirwa varindi kuti vamurindire agorega kubuda. Ndobva aiswa muguva, muguva raakaiswa ndobva vaisa dombo, vaisa dombo ndobva vamusiya akadaro. Ndobva zvanzi ngakushayikwe anotaura nezvake kuti akamuka, because vaizviziva kuti achamuka. Asi munhu weexcellence chakandichallengea paari, akamuka zvine style muzita raJesu. Amen. Paaifanira kumuka aingofanira kungoti vhazhangu, but kwataverenga uku kuna Marko kana kuna John, akatosiya aita zvekupedza kuna Marko. Achibuda muguva anonzi akatora henga chifi yaire kumusoro, ndobva aipeta-peta, ndobva atora henga dzake, ndobva adzirepa, kureva kuti haana kumutswa zvekumanikidzwa, nokuti murume weexcellence akamuka zvine mutsigo, nokuti ndimambo. Akati handisiye muguva mune disorder, ndinosiya makarongeka. Pano nobuda anoona vakarara, haana kumbobatana nemasoja. Ende ukanzwa shoko raMwari rinoti dombo rakabva rega, ndokubva afamba akaenda. Saka tiri kuti kudini? Tiri kufanira kushumira Mwari zvemhando yepamusoro muzita raJesu. Amen. No pain, no gain. Pese panoshumirwa panofanira kuva nevanhu vanonzwa kuti yakashinyika, but tiri kuti kune wese achashumira Mwari havafi vakanyadzisa kuvanhu vanomubatira. Muri kundinzwa here vadikani? Hakuna anonyadziswa naMwari, anoshumira zvemhando yepamusoro-soro. Mwari vanokuchengeta, Mwari vanokuvhumbamira, nokuti pakurarama kwako une chekuita
munozoita kuda kwaBaba. Kana muchishumira Mwari, moziva kuti kushumira kwenyu hakungavi pasina. Muzita raJesu, amen. Mwari vakatendeka vadikani, ngatimushumirei nemwoyo. Mukada kumutarisa pamaitiro ake, chero pakunamata kwake, ainamata zvokuti vanhu vaishauti vodini, vozwanza ziya rake rakayerera semadonhwe eropa, kureva kuti zvese zvaaita aiita neexcellency. Muzita raJesu, amen. Saka nesuwo vadikani, pakushumira kwenyu, nyange vanhu vakasandiona, kunyange dai ndikasanyoreka, munonyoreka, asi chandinoziva ndinoshumira Mwari, ndinotsvaga Mwari nemwoyo wangu wese. Mwari vari kutsvaga vana baba nanamai vachaita kuti nzvimbo ino ive nemukurumbira. Kana mune muchizozivikanwa nekuverenga, verengai kuti sangano iri rinobatira Mwari zvemhando yepamusoro. Ukaenda kuyuti vanobatira Mwari, ukaenda kumadzimai vanobatira Mwari, ukaenda kunana baba vanobatira Mwari, ukaenda kumachemeredu vanobatira Mwari, ukaenda kumasingles vanobatira Mwari. Ngaizivikanwe nekubatira Mwari, nokuti achisibatira pasina. Muzita raJesu, amen. Mwari anokurwira pane zvese zvaunoita. Muzita raJesu, amen. Wakaenda nzvimbo dzese achidzidzisa, achirapa, achitaura zveukuru hwaMwari, achitaura zvedenga rinouya, kureva kuti nepano paridiwa vaKristu vasingavhari muromo, asi vacharamba vachitaura kunaka kwaMwari, tichishumira Mwari. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Muzandakaona kuti ukashumira Mwari, Mwari vanokurwira. Mwari havangakunzwe negudo. Mumwe musi ndakatarira pageographical channel, ndokubva ndaona mwana wegudo abatwa negaro. Gudo ratarira mwana abatwa, but munongozva kuti garo range ratongodai ratouraya nditi. But gudo rakarwa negaro kusvika raregedza mwana. Muzita raJesu, amen. Kupa rakatakura mwana waro akanga afa, but ndakafarira chinhu wani, kuti gudo rakarwa kusvika gare raregedza mwana. Zvino Jesu vedu havangakundwe negudo, vanotirwira. Kunyange hondo dzikasimuka zvemhando yepamusoro, Jesu vedu vanotirwira. Anotivhikira hondo dzedu ndiMwari. Hakuna anoziva mafambiro emhepo dzamuchadenga, asi Mwari unodziziva. Mweya yese inofamba muchadenga inodzivirirwa naye. Ane kapasiti yekurwira isu tose. Muzita raJesu, amen. Ini ndakanga kuti Mwari vanotirwira. Umwe musi ndaibva kwaMutare ndichienda kuHarare. Handinamboziva kuti Satani wandirongera dhendi, asi mukati mangu mainzwa kuti namata. Kana uchishandira Mwari zvemhando yepamusoro, hakuna chinouya by surprise muupenyu hwako. Muzita raJesu, amen. Saka ndichifamba takangonzwa kukoimba tumira mweya mutsvene nemoto, kana tonamata minamato yedu isvike. Tiri kudhiraivha, tiri kuenda, takunosvika kumarondera, tiri kuenda. Pakaitika inonzi fatal accident. Ndakaovateka, mumwe achitena ndokunorova nepakati. But chandinorangarira ndakangoti Mwari chengetai upenyu. Muzita raJesu, amen. Kureva kuti ukashandira Mwari, Mwari anokuchengeta, Mwari anokuvhumbamira, Mwari anokuronda pese paunoenda, paunorara, paunogara. Mwari anokuronda. Muzita raJesu, amen. Mumwe munhu akasvika akati, midzimu yenyu yakurwirai. Ndikati handina kurwirwa nemudzimu, ndarwirwa naMwari wokumusoro-soro. Saka ngatishandirei Mwari zvemhando yepamusoro, zvine excellence mukati. Muzita raJesu, amen. Ngatiitei nokuti patinoshanda hatishandi tiri tega. Anotipa mweya mutsvene, mweya mutsvene otigonesa. Zvinenge zvakarema
kwidza kupa kuna Mwari. Sarenda kuna Mwari. Kunyange zvisinganzwisisiki, usina nhoroondo yezvapaka zvakatangira, ndiri kutisevha Mwari. Mwari vachatarira voona pauri. Vouya vokubatira, vouya vokumiririra, vouya vokurwira. Saka tiri kuti ngatisevheri Mwari muzita raJesu. Amen. Kusevha Mwari zvine excellence. Ukatarisa kuna Luke chapter 8 kunotaurwa zvevakadzi vakasevha Mwari muzita raJesu. Amen. Vakasevha zvemhando yepamusoro. Saka meseji yemanherano ndiri kuti ngatikoperei kuna Jesu wakasevha zvemhando yepamusoro, akaita zvose kuti iwe neni tigova pano. Kupa kwake upenyu kwakaita kuti iwe neni tive pano. Ukada kumutarisa haana kumirira ipapo, anosangana nemwana uye weshirikadzi ainovigwa, akamunamatira akadzokera muupenyu. Anonotarisana naLazaro amuguva, anosvoti Lazaro buda, kureva kuti kunyange situation yako ikarema ikanhuwa, Mwari vanonokuburitsa. Zvinonzi neshoko raMwari akanomira paguva raLazaro akati, Lazaro buda. Ungava munamato wangu manherano kuti buda nezita raJesu. Hazvinei zvava kunhuwa, vanhu vava kutaura, vanhu vava kumwati newe, vamwe vanenge vachakuburitsa paTV, asi ziva kuti kune nzwi riri kudanidzira kuti buda. Unodanidzira kuti buda. Tikamusevha zvemhando yepamusoro, hamuna kupaverenga here? Danieri akanzwa mugomba reshumba, murume weexcellensi anozonzi namambo. Danieri murimo here? Zvikanzi ndiraramai mambo, ndirimo. Chii chakaita kuti shumba dzishaiwe appetite? Inyaya yemurume ane excellensi. Madhimoni ngaashaiwe appetite pamusoro peupenyu hwako. Madhimoni ngaashaiwe appetite pamusoro pevana vako. Madhimoni ngaashaiwe appetite pamusoro pebhizinesi rako. Ritore gaigwinya nokuti unosevha Mwari zvine excellensi. Kushumira Mwari zvine excellensi. Kenza inobva kuti chimbonyarara. Gara zvako muropa simbonyarara. Hakuna chinorwisa munhu ane excellensi. Ukashumira zvine excellensi unokura uri muno muSouth Africa. Makauya kuzotora pfuma kuno, ngaitorwe ichiinda kumusha. Mabhizinesi ngaatorwe nemi, because muri kusevha Mwari zvine excellensi. Ukatenda kainangoshumira ichidarika pakutenda unogamushira. Kuti kukambani kwandiri kusenza ndichava musoro. Kambani yangu ichava number 1. Vana vangu vachava musoro. Neniwo ndichava musoro. Neniwo ndichagara imba yakanaka. Neniwo ndichadriva motikari yakanaka. Kana wasevha Mwari zvine excellensi, madhimoni anoita give way. Kana wakupfuura vanotosaluta shefu pfuura izvenyu. Imi hatigoni kumubatai nemhaka yei une excellent spirit pamusoro pako. Excellent spirit inokugadzika namachipi, inokupinza mumahofisi asingapindiki, inoita kuti nyangwe nevasingamude vakugamushire. Excellent spirit inoita kuti zvakavharwa zvivhuruke muzita raJesu. Amen. Mwari pese pane excellence vanopatsvaga, vanopada, vanopada. Chechi ine excellence Mwari anogara pairi, navatumwa vanorumbidza pamwe chete navo. Excellent spirit. Munoziva kuti vadzidzi pavakanga vakuopareta muexcellent spirit, panonzi pakati pavo pakashayikwa aishayikwa. Makapaverenga? Hapana aishayikwa pakati pavo. Saka tiri kutenda Mwari kuti Mwari ngavatibatsire tishumire zvine excellence muzita raJesu. Amen. Kana tamushumira Mwari wedu unotigonera muzita raJesu. Amen. Nokuti patinoshumira ipo paya tinenge tichiitira Mwari zvakanaka. Patinokoka mweya weexcellence tinobvisa ruvengo. Hamusati mamunzwa munhu ati ndinomuvenga, handimufarire, handingomudi, wakakutadzirai hana, but Mwari vanokubvisira. And unobvisa kana ukashumira zvine excellence musoro pamusoro, Mwari vanobvisa dhimoni repoverty. Poverty is not your portion. Muzita raJesu. Amen. Munoziva dhimoni repoverty rakaipa zvekuti dhu. Kumuchacho haukokwe because uchakumbira transport dzevamwe. Kunhamo hauzwa kuti kwafiwa uchazoda kukwereteswa mari kudzoka kuSouth Africa. Saka hapana kana dhimoni repoverty rakakusona, hapana chinobuda chakanaka pauri.
unosimuka uripo. Ndakamuona ine mwanasikana akanzi nemurungu, handisisina mukadzi, handisisina vana, veukama vangu ndakasiya mhiri kwemakungwa, tarira oneni ndaakufa, zvikanzi imba inone zvese ndisati ndafa, ndaakusiyiraiwo. Kana ukasebva Mwari zvine excellence, Mwari havatarise background, Mwari havatarise kuti unogona here kana kuti haugoni, nyasha dzinongoburukira, Mwari vokuitira. Saka ngatiseve Mwari zvine excellence. Muzita raJesu, amen. Kana uchiimba imba sokunonzi mangwana hauaoni, kana uchitamba sokunonzi mangwana hutambi, kana uchiparidza padza zvoti mangwana unonzi kuti hauparidzi, but tiri kuti ngatisevhei Mwari zvine excellence. Panzvimbo ino pamire vana baba nanaamai veumhare, munoziva here kuti excellence inobvisa udofo muvana. Akaita mwana achitabva chikoro zvisingaiti, tikane mamende macho uyai kuno, mwana wenyu yakabuda kana ne34 units anenge ari wambiri, imofunga kuti 34 units mazai dzai 36 handiti pavainyora for masubjects. Tikati vakomana nababa vachitatarisana, mwana ngaanake, mwana ngaatsvuke, mwana ngaave nechimiro, asi udofo hwakazara. Ndokatati simwa tinoshumira Mwari zvemhando yepamusoro. Ndokatakuti mwana Mwari wedu anogona. Isi ndokuchienda muprayer tikati Mwari kana njere dziye dzakasara kudenga Mwari ngadziuye, dzava kudikanwa pachanyorwa zamanisheni Mwari njere dziye ngadzikasikire kuburikira kuti tiwane maunits ari nani. Kana uchisiva Mwari zvine excellence ukavaudza vanokuitira. Handichatauri zvakawanda pamusoro pake, but yenyezvi ane masters, ane degree rake, asi raigova dofo remadofo, kureva kuti excellence inokubvisa pane chimwe chikero ichikuendesa pane chimwe chikero. Saka kana uchishumira Mwari, shumira zvekuenda zvekudaro, nemhaka yekuti Mwari havaroshi chemunhu. Mwari havaroshi chemunhu. Ndati Mwari havaroshi chemunhu. Muzita raJesu, amen. Iti Mwari tibatsirei ndigone kushumira. Muzita raJesu, amen. Ipapa pakushumira, Bhaibheri rakajekesa kwazvo. Murangarire nherera dziri pakati penyu, murangarire shirikadzi dziri pakati penyu, murangarire kunyange nemurevhi asina nhaka ari pakati penyu. Kureva kuti pandinozviita, ndinoita ndiine mufaro, ndichizoti Mwari wangu vanondigonera. Mwari vanokugonerai vadikani vangu. NdiJesu vanoenda nesu kwese kwatinoenda. Sevha Mwari zvine excellence. Munoziva kuti excellence inopromota. Unoenda kuri, indakaiona ichichipromota kuti Mwari unoshamisa kufamba nanababa chikani vaya, uchinyatsonzwa kuti ndini mudiki pakati pemaguruzi echipostori, asi excellence unoshumira Mwari zvemhando yepamusoro. Mwari vakusanganisa nevanhu vakadaro. Unoziva kuti Mwari havatarise background yavo, vanotarisa pauri. Kana ukasevha zvine excellence, vachaisa zvakakukomberedza. Kana zvisina kumira zvakanaka, Mwari vokubvisira. Saka tiri kutima nherani, sevha Mwari zvemhando yepamusoro-soro. Vhiki rino ndorekusevha Mwari zvemhando yepamusoro-soro. Nedenga ngarirekodwe kuti pakaitwa mashura parutapoto, nokuti pane vana vanosevha zvine excellence. Mwari vatibatsire. Wiki rino harisi rekutamba, nderekubvisa madhimoni, nderekubvisa urwere. Pamwe pacho hapadi kunamata, panongoda kungopa Mwari vokuitira zvakanaka. Pamwe pacho hapadi kukwira mugomo, unorohwa nemarova-kwira mahara. Pamwe pacho panongoda kupa, give and it shall be given unto you. Saka tiri kuti sevha Mwari zvemhando yepamusoro, kutogara pasi, kutoronga kuti ini nemhuri yangu tichashumira Mwari zvemhando yepamusoro, kwete zvekuombererwa maoko, asi zvekuti vatumwa vasimuke vasanute kuti aiwa apo paitwa zvemhando yepamusoro. Riya ramazuva munokanganwa here Jesu wakanomira pandire offering, kaona vanhu vachiuya nezvinhu zvavo zvikanzi ishi rikadziya pai, ini ndingazvidawo izvozvo kuita zvemhando yepamusoro. Muzita raJesu, amen. Saka tiri kuti Mwari havazati vari mutsauri wevanhu. Shumira nezvauinazvo, famba naMwari. Jesu watiri kutaura uyu, he was a prophet, he was a priest, he was a king. Kureva kuti Mwari vakaramba vachiisa mahofisi maari nemhaka yekuti aisevha zvemhando yepamusoro. Kana ukasevha zvemhando yepamusoro,
spiritual gifts anorembera pamusoro pako. Hauite zvokunzwira chiprofita kune vamwe, hauite zvokunzwira Mwari weku next door. Mwari unotogara naye mumba mako, muchitaurirana, muchinzwisisana, muchifamba mese pamwe chete. Ini Mwari wepa next door handimude, ndinoda Mwari wangu. Unoziva zvakangoti munhu kuti Mwari vati iwe usina paunonzwa zvinoremera. Saka ndiri kuti Mwari uyu ngavatibatsire muzita raJesu. Amen. Mwari vatigonese kusevha Mwari zvemhando yepamusoro, nokuti kushingaira kwenyu hakungavi pasina. Tiite zvakanaka mazuva ose upenyu muzita raJesu. Amen. Excellency, ndifananire kuda kusvike patinosimika. Charamba tichiinda Mwari vachitibetsera, asi ndozvadanzwa manherano kuti tisevhe Mwari zvemhando yepamusoro muzita raJesu. Amen. Tinoimba kuti waiva murume ane tsitsi, wakakwana muzvese, akakwana mukuregerera, mukunonamata kuti Mwari varegerere nekuti havazivi zvavanoita. Ndinoziva kuti mukushumira nemukufamba dzimwe nguva mune kukanganisa praise and worship, mune kukanganisana, but Mwari ngavatiitire zvakanaka. Iva nemwoyo wekuregerera muzita raJesu. Amen. Kuti excellent spirit ikure mauri, zvinotora mwoyo wekuregerera, zvotora maonero akanaka namanzwire akanaka. Mwari votiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Toda kuti tisvike patinonamata, tichaimbirwa mutsvene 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 mutsvene. Unokaziva ndizvo? Murise wamazishe, muri mambo mazimambo, amtsvene mutsvene Oh
I want to excel in whatever I do. Chibona mata, kumbira umoya wa excellence. Kumbira utimari kudenga and build the spirit of excellence. Wewe ulofoka ule manjiri, ndikunzwe pamotaura mkataura kamochete, ndikunzwe katatu. Ngokumbira utimari kudenga, zekushimira kataura nawe kumari. Ndibatsire kumari the spirit of excellence, that I may serve you with an excellent spirit in whatever you do. May He clothe you. May I change God take with the spirit of excellence. Muzika la Yesu. Hallelujah. Tugombelera mushimire maboko. Amen. Muzika la Yesu. Islam takageza matoilet pamuki wedu tikaita zvatakaita pamuki wedu ndosakatiri zvatiri. When you serve God with excellence, you never go wrong. Rega kuya kuchechi kuzoita makuwa, rega kuya kuchechi kuzodadira vanhu, rega kuya kuchechi kuzoudza vanhu kuti ndakatenga mota. Save. Can I repeat this? Save. Without I will save. Joshua anototi ini nemuri yangu kwete ini nemuri yangu. Wala ndikonyo tinishuri ngomba chibombera futushuri ukaita chakanaka denga inambira kanyana. Ukaita chakanaka kule vatumwa vari kudenga vari kurekodha vachinyora makoronike vanozoti vana mote vanozoti vana hamani vatanga zvonzi murume uyu akamboitirwei kureva kuti denga harikanganwi, nyika inokanganwa bati Mwari havakanganwi. Ukaita chakanaka denga rinambira kanyana. Kunyange nyika ikasazviona asi denga harirambi rakanyarara. Uyai tizopa kunashe mangwananganiro ano tichiimbirwa tichipa kunashe Jehovha uchitibatsira. Cover me, my Lord. Oh, cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Under your shelter.
Nyasha tulambe tichiwanzi wamngani titizisei varikudenga kuisa shoko renyu into practice manero anoratanzi varireke kubva matiri rirarame varikudenga rive rine zvibereko tizoti musi wa30 November ndakanzwa excellence ikishandura upenyu hwangu zvatakupinda muguta baba tipei nyasha dzeguta kudya zvakakora zveguta kurarama muguta rakanyarara mafume eguta ngaarege kutikanganisa asi zvakanaka zveguta zviteere upenyu hwedu muyari patakupinda muguta muyari ndinonamatira simba rekutonga simba rekurarama simba rekudya zvakakora simba Mwari wekudenga rekukunda muvengi matai Mwari wekudenga neshoko ranhasi chitiitira zvemoto patakupinda muguta zvipo zvedu nezvegumi zvedu muyari zuva nezuva zvipupure kugona kwedu pamukati moupenyu hwedu muzita raJesu. Amen. Komorerwa nyasha invite two or three people evakuvataura kuti nhasi vanga pakanaka. Do not miss out tomorrow. God bless you. Kutendere vaRevhi vachibuda tinozoteera ivo vabuda vatitire zvakanaka muzita raJesu.